kazi wayi hama tinokugamuchirai zvakare hama dzangu imi mose muri kumativi mana apasi. Imi hama dzangu vakanaka vose navasakanaka, vakarurama navasina kururama, mose muri hama dzangu. Hazvinei kuti makanaka here kana kuti hamuna kunaka, asi ndinokuidzai hama chinhu chimwe chete chatisingaidzani: zviito namabasa amunobata. Nekuti imimi muri kunana France, vamwe venyu muri kunana Canada, Alaska, vamwe venyu muri kunana South America, kunana Chile, kunana Bolivia, vamwe venyu kuzansi kuSouth Africa uko, vamwe vari kunana Australia, vamwe vari kunana Vietnam nekunana China. Handingazivi zvamunenge muchiita kana tsika dzamatapukira padziri kana kuti dzatapukira pamuri, asi zvisinei, muurombo nemuupfumi, muutema nemuuchena, muri hama. Kana muri vashoma, muri hama. Nekuti zvinonzi hakuna nomumwe wakanaka pasi pano, hakuna nomumwe wakarurama. Naizvozvo handingazvikudze ndichiti aiwa ava vazonyanya kutadza, tarirai zvivi zvavo, tarirai kutadza kwavo. Kwete, muri hama. Nekuti neniwo ndinotadza, imi munotadzawo. Nemiwo mune zvishoma zvamunoita zvakanaka, neniwo. Saka tinoidzana hama pachinhu chose, uyezve tiripo pakubatsirana sehama. Sokubetsera paunoita hama yako nesauti kana namafuta, kana achinge aperevedza mumba make avingirwa nemuedzi, kana kuti zvimwe nguva mwedzi hausati wapera, baba vokwake kana kuti amai vokwake vanotambira breadwinner havasati vaane mari yokutenga zvinhu izvozvo. Munopanana, dzimwe nguva munongopanana achiti hamutomboreva kuti chikwereti, nekuti kana zviri kwenyuwo munongoendawo ikoko munopuhwa. Muri hama. Pane mumwe akaimba kuti hanzi ukama haugezwe nesipo setsvina. Hanzi iwe uri wangu paukama. Chinhu chinongoti separata pakati pedu chete paukama hwedu apa: zviito namabasa. Vamwe vane ukama hwouroyi hwokuita zvakaipa, vamwe vane ukama hwokuita zvakanaka, vamwe vane ukama nguva dzose vanongoyananiswa nekuti vanobva kunyika imwe chete, kana kuti madzibaba avo mamwe chete, kana rudzi rwavo rumwe chete, kana kuti ihama. Hama dzidzi maona, asi vanokwanisa kungopesana pazviito kana kubatana pazviito. Vamwe munobatana muchienda kukereke nehama dzenyu zvichida chinhu chimwe chete chakanaka chamunongoitawo. Hazvirevi kuti kuenda kuchechi kwenyu makanaka mose, kuti muri kungobatana sei. Kuenda kuchechi kwakanaka, asi zvamunozoita zvazvo. Vamwe vanobatana pauroyi, ndivo vanobuda usiku nekuwirirana, kwete nekushandisana. Nokuti munhu waunoshandisa haazi hama yako, pane mutsago. Utori muvengi wake. Vamwe vanowirirana kuenda kumabhora, vamwe vanowirirana kuti kuchikoro, nyange vari mumakirasi akasiyana, vanofambidzana vachienda kuchikoro, wozonopatsanurana vako vakupinda mumakirasi akasiyana, pakudzoka zvimwe chetezvo. Vanokotonoka vachifamba vari vose. Unoita shamwari. Kubva pauduku hwangu inini handine shamwari yakadaro.
ushamwari, ukama hwatanga tinahwo. Taitozikanwa kunzi avo hevo vakuenda kuchikoro, avo vakudzoka. Kundaimbozivisa kuti kuchikoro kwacho ndekupiri, haranga riri maroga. Ndaizongorika kana kuti tirikuenderei kuchikoro kwacho nachikazi. Vamwe pese pamaifara kuti tikuenda kunodzidza, tikuenda kunoita sei, haini zvazvokuenda maitongondinetsawo. Alright, nhasi unoda ngokuverengerai zvishoma pana Deuteronomiyo pamusoro pesungano yakaitwa navaIsraeri, pakati pani paMwari navaIsraeri. Israeri ina marudzi akasiyana siyana, asi vose vanonzi vaIsraeri ihama. Asi wakapinda dhipazi, mumwe anenge akuramba achiti haazi muJudha, mumwe anoti ndiri wekwaEsau, mumwe anoti chii, muEdom, nyange ari muIsraeri muEdom. Mumwe anoti ndiri wekwaGadhi, mumwe achiti ndiri kwaJosefa, kwaEfremu naManase, mumwe achiti ndiri muNafutali, mumwe muAsheri, mumwe muZebhuri, mumwe muBhenjamini, mumwe muDhani, mumwe muSimeoni. Tinongonzwa kuti Judha, havaziviwo vaIsraeri vega. Nyangwe pasi paJudha chaipo munoona kuti vakatopatsanuka. Patone inonzi godo kana ruvengo nekupesana kwakasimba pamhuri yemunhu mumwe chete. Vakati varedza kuti vaJudha vatinonzi aiwa musatipatanidze nava vaJudha. Isu tiri vaJudha zvedu asi hatipatani nava vaJudha. Murikuzvinzwa? Tichitaura vaJudha sezita rababa vavo, kozita vaJudha vamwe anozviti vaprista vaya, hazvinei nekuti vari kwakwaBhenjamini, vekwaEfremu, vekwaManase, kana kuti vekwaJudha, vanongozviti vaJudha nokuda kweguta Jerusarema, nokuda kwezvavaita, zvavakazikanwa pamusoro pavo, nokuda kwetemberi yaMwari yakanga iripo paZioni. Ukama hwenyu hunokwanisa kunge huri hwekuvengana, ukama hwenyu hunokwanisa kunge huri hwekudanana, ukama hwenyu hunokwanisa kushaya kuvengana kana kudanana, asi pane kusawirirana. Kusawirirana hazvidi kuti munovengana kana kudanana, zvakatosiyana. Mumwe anongogara akaenda neuku, mumwe akagara neuku, asi muri hama. Zvino tinoverenga tichidai kubva pavhesi 11 kusvikira pavhesi 20. Zvikanzi nokuti murayiro uyu wandinokurayirai nhasi haungakuremeri zvikuru, uye hauzi kure, hauzi kudenga kuti uti ndianiko uchatikwirira kudenga kundotitorera iwo nokutinzwisisa iwo kuti tiuite. Hauzi mhiri kwegungwa kuti uti ndianiko uchatiyambukira mhiri kwegungwa andotitorera iwo nokutinzwisisa iwo tiuite. Asi shoko riri pedyo kwazvo newe, mumuromo mako nomumwoyo mako, kuti uriite. I think ndichada kuzoenda kuna ziti Peter wepiri chapter 5. Alright, ndichingonopedzisa ipapa. Tarira, ndaisa pamberi pako nhasi upenyu nezvakanaka norufu nezvakaipa. Zvandinokurayira nhasi ndizvo kuti ude Jehovha Mwari wako nokufamba munzira dzake nokuchengeta mirayiro yake nezvaakatema nezvaakatonga, kuti urarame uwande, uye kuti Jehovha Mwari wako akuropafadze kunyika kwaunoenda kwaari, kuti ive yako. Asi kana mwoyo wako ukatsauka, ukaramba kuteerera, ukatsauswa kunamata vamwe vamwari nokuvashumira, ndinokuudzai nhasi kuti muchaparadzwa zviro kwazvo. Hamungavi namazuva mazhinji kunyika kwaunoyambukira nhasi kuti ive yako. Ndinodana kudenga napasi kukupupurirai nhasi kuti ndaisa pamberi pako upenyu norufu, kuropafadzwa nokutukwa. Naizvozvo tsaura upenyu kuti urarame, iwe navana vako, kuti ude Jehovha Mwari wako nokuteerera inzwi rake, nokumunamatira, nokuti ndihwo upenyu hwako, nokuwanzwa kwamazuva ako, kuti ugare munyika yakapikira Jehovha madzibaba ako, Abrahama nababa naIsaka naJakobho, kuti uchavapa iyo. Amen. Chiverengwa Deuteronomy kubva
chapter chitsauko 30 verse 11 11 kusvikira paverse 20 20. Toenda pane chiverengwa chinotevera. Tichiendera mberi naEzra 10 inotaura pamusoro pemhosva yokuwana vakadzi vatorwa. Ezra 10 inotaura kuti vanhu vanoreurura chivi chavo. Apo vanhu pavakauya kuna Ezra, pane mumwe wavo akauya akati, isusu takatora vakadzi vekumarudzi akanga ataurwa naMwari aya kunzi hatingatore kwavari. Zvino Ezra, semunhu akanga uri pakati pevanhu vakanga vadzoka kwaJudha nokuda kwamambo Cyrus, nokuda kwezvakanga zvakatemwa naMwari kuti zvichaitika, zvichirebwa namuprofita Jeremiah, nguva yakanga yapfuura, nomarwadzo ejeri ravakanga vapinda vari Bhabharoni, nekunyadzwa kwavakanga vaita, nokuparadzirwa nzvimbo yavo yokugara yavakanga vapiwa naMwari, kwakanga kuchiri kwakavabata zvakasimba. Zvakanaka kuti uende mhiri kumakungwa unopedza zvako 50 years wozodzoka uchiona imba yababa vako iripo, kana kuti imba yamai vako iripo, kana kuti imba yako iripo yawakavakisa uri mhiri pamakungwa. Chimwe chinhu kuti usvike uchiona zvose zvakatsva nemoto, kana chikoro chawakapinda chakatsva nemoto, kana kreshi yawakapinda yakatsva nemoto, kana kuzvitoro kwawaitenga kwakatsva nemoto, muminda menyu haisisiri minda yave sango, nenzvimbo dzekugara dzenyu dzatova sango, dzadzokera kuva sango nokuda kwokushayikwa kwavanhu vanenge vachigaramo. Saka zvakavabata mwoyo kuti akomana, isi tiri kuti tadzoka kunoku taregererwa naMwari, taakuda kuita zvinhu zvoumwari, asi pane chimwe chivi chakabatira chizakwatira ichi chakaita kunamatira. Pane tumwe tunhu tunoruma hamene munotoziva here? Handichataura zvangu nezita, asi tunoruma pasingaite zvokuti tunenge twakaita kubatirira mukati muganda chaimo munyama, kukabvisa ipapo kanonesa, kanorwadza asingaite, ere unogara uchikwenya zuva rose. Ndozvanga zvakaita chivi chavanga vanacho ichi, chivi chekuwanana nemunhu asingade Mwari, chivi chikuru, nekuti wabatanidza nyama. Munoona kuoma kwazvakaita, wabatanidza nyama nechinhu chisingadikanwe naMwari. Zvino ungazviuraye here kuti chakaipa chibve? Unosarudza upenyu here kana kuti unosarudza rufu? Muri kuzvinzwa? Tonderai zvose zvataverenga pamusoro pazvo. Unosarudza upenyu here kana kuti unosarudza rufu? Kana uchida Mwari uchasarudze chiiko? Kana uchida Mwari unosarudza rufu. Pa instance ino, pachinzvimbo chino unosarudza rufu. Sei kusarudza rufu? Kuti chakaipa chisiyaniswe newe. Rangarirai kuti muri nyama imwe chete. Chinhu chakabatira ichi handichataura zita razvo. Okay, tongochiti chizakwatira, asi chichakaita kupinda nemunyama nemuropa chakabata. Mugoni chii chaunosarudza kuti uve naMwari? Unosarudza rufu. Mambonzwa Bhaibheri chiti sarudzai upenyu. Upenyu ndokuita sei? Kuita kuda kwaMwari. Asi pano ndiri kuti sarudzai rufu, kuti mugokwanisa kuzoita kuda kwaMwari. Tichitaura kuna vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu, vanotaura vachiti tinofa pamwe chete naKristu, tigomuka pamwe chete naye, tava vanhu vatsva. Naizvozvo kana munhu ava muna Kristu, zvose zvakare zvapfuura, wave chisikwa chitsva. Muri kupanzwa? Asi tambotanga tasarudze chi? Rufu. Munoziva kupatsanurwa. Zvinoda madhivorce edu atinenge tichingoita mazuva ano aya. Ona. Asi kunzi wapatsanurwa navana vako, vakutobviswa kana panyika yaugere vakuendeswa kune imwe nyika, hauchazovaona zvakare. Zvakafanana nerufu. Muri kupaona? Kunzi waparadzaniswa nemukadzi wakanga uchida nokuda kwamafungiro avanhu pamusoro perudzi rwenyu, kuti haiwa uyu muchena,
uyu mutema saka paradza naye, uyu murungu, uyu muchaina saka paradzai, kana kuti uyu mujapanese, uyu mutema paradza naye. Iwe wakanga uchida munhu iye wakaperera uchinyatsoziva kuti kwedu uko nana mamwoyo hakuna chinobuda, hakuna chinofamba, ana humba aiwa ana masibanda kwete unenge uchinyatsoziva kuti hakuna chinofamba. Nyika yasiyana. Nyatsoziva kuti vanhu vari kutaura varume pachavo hamungambogarisana mumba imomo, unorohwa wakazviregera. Zvino wazviwanira kaswitch something kako kekujapan kana kuti kechirungu kana kuti kekuchina, wakunzika kachidzoserwa kunyika yako, nekuti mumwe munhu angofunga kuti hazvina kunaka kuti munge muri pamwe chete nokuda kwerudzi. Kufa kuuraya munhu ari mupenyu. Asi nechatoitika ndechekuti matopatsanurwa, wafa zvishoma. Unoziva kuti kufa zvishoma kuita sei? Zvikanzi wabviswa mumwe mutezo wako, shoko raMwari ndo zvarinotaura. Ishe Jesu ndo zvaanotaura. Zvikanzi kana uchiona ziso rako richikukanganisa ribvise, kana uchiona ruoko rwako richikukanganisa ribvise, kana uchiona gumbo rako richikukanganisa ribvise. Kufa zvishoma. Zvikanzi vaprista navanhu vakanga vasangana namamwe marudzi vakafa zvishoma. Muri kubanzwa kavanhu yatikerengera naye tinge tinotaura zvinhu zvisipo. Kubva pavhesi 18 chapter 10 yaEzra. Mhosva yokuwana vakadzi vatorwa. Pakati pezvizvarwa zvavaprista ava ndivo vakanga vawana vakadzi vatorwa. Kubva kuzvizvarwa zvaJeshua mwanakomana waJozadhaki nehama dzake. Amen. Aiwa, papa tomboguma, tombomira ipapo. Nda kuti munzwisise chimwe chinhu. Tarisai kupindiridza kwakaita chiri ichi. Ini ndakatadza. Chivi changu chikuru. Kupfura munhu ari kungotadzawo zvake ari mustreet. Asingazivi kuti chichena nechitema chii, chitsvuku nechipfumbu nechishava chii. Muri kuzviona? Wakafanana nemunhu uya anonzi asingazive zvinhu zvakanaka nezvisina kunaka. Zvikanzi kudya kwakanaka nekusina kunaka. Muri kuona? Zvikanzi izvi hamunodya izvi, asi izvi idyai. Mawana, sei vaidya izvi kuti hanzi vagova vanhu vakachena pasungano yaMwari. Naizvozvo kana uchinge wambodya zvinhu zviya zvakataurwa kunzi hazvidyiwe izvi, unoziva kuti une chivi pamberi paMwari. Ko zvino chii chinoda kuitwa? Unoda kusukwa, kushambwa kuti uchini. Muri kuzviona kamapindiro anoita shoko raMwari. Asi ava ndivo vaishamba vanhu vaprista. Vaishamba vanhu vaprista ava ndivo vakatungamirira vanhu kuita zvakaipa. Dai vanhu vakangoita zvakaipa vaikwanisa kudzora vanhu kuti imi hamungadaro ka, hama dzangu yatirangarire Mwari. Mwari unoti regedzai kudaro, nekuti isu savaprista takatumwa naMwari kuti tishumire pakati penyu naMwari wedu uri kumusoro. Zvino kana vaprista vaita chakaipa, ndiani uchashumira? Muri kupaona kapa? Ndatinongoona gravity yemhosva yamadhara aya ari kusvika maprista akanga awana vamwe vakadzi. Zvikanzi mumuromo momuprista kana muprofita munofanirwa kubude zivo, ndo zvinotaurwa kuna Maraki, nokurayira vanhu, nokudzora vanhu pachivi chavo, nokupa ungwaru nouchenjeri kuvanhu. Zvino kana pasisina munhu unotichenjedza, unotirayira, unotingwadza, tingaite sei? Kubva kuzvizvarwa zvaJeshua mwanakomana waJozadhaki nehama dzake. Muri kuzvinzwa? Jeshua and Jozadhaki. Makaenda kuna Hagai, kuna Jeshua naJozadhaki. Kuna Maraki ndizvo zvimwe chete zvandi. Maaseya, Eriezeri, Jaribhu naGedharia ndo vakanga vari vanakomana vake. Zvikanzi vose vakapika namaoko avo kuti vachadzinga vakadzi vavo, uye pamhosva dzavo mumwe nomumwe wavo akapa gondobwe kubva pamakwai ake sechipiriso chechivi. Gondobwe nderechii? Pana makondobwe echivi. Maziva kuita sheshi dzechivi. Asi gondobwe nderemhosva.
gondobwe nderemhosva murinzwa. Gondobwe rechivi iriri igondobwe duku rine hwani here kana sheshe duku rine hwani here? Gondobwe iri riri kutaurwa apa igondobwe remhosva